Wakapedza Kukanga lini? Wairamba sei? Wakanga. Taura chokwadi chama. Pane wanda kusangana naye wasara nekombi. Aiwa. Asara nekombi? Asara nekombi. Adakwira kombi, adakwenda kwakaita kaunda kadzikiswa nekombi. Malipsi akapera katime yekuti kefi yanga yakwana manje. Mapurisa anenge akufamba manje. Saka kekuenda kwakusina manje. Aiwa. Ndakamutaura kuti kekurara kuriko. Chete. Ikandobata ndo approach yakangoma approach anayo chingoti kurara kuriko. Aiwa. Sasa takazondotaura tiri. Ndo zvatida kuzwa ka ndo nyaya iripo. Wakampinza semumba. Wamurova neipi? Lyric rakashandisa. Apa usikudhakwa akasaka kuda kuti malyrics acho wakashandisa. Kukonesa munhu zompinza base. Wakamti chii? Ndakamutaura kuti hande kekurara kuriko. Ko paruto atokazodhanda apa. Wanga wamuti chipa. Ndakamutaura ndikati uri kuona ndakubatsira akasaka iwe wakundibatsirawo. Angaro kupi? Yakatostana. Angaro kupi? Kanaka, hayo hapana kukirenga. Haya yakatokerengera murodhi. Mapurisa undogara nawo uchiita basa irori yosikaonzwa nemakori Hanzi, inini handidi zvinhu zvokutaura kuti Hanzi kuita kani chete naye ndionoziva kutaura haungazonzi makore tengeta ungonzwa waona atingazokurambira because zvaunoita zvimwe hapana haungafambi uchitaura saka wakamupa mangani wakamupa mangani 3 ranga riri the longest round ranga riri maminutes mangani ayo hakusi kuwedzera rekutanga because ndandabva ndavapoka saka yakatobva ndakutotota akakungonyika nekureva kuti pakabva nayo kwakatobva nayo yakatomira pakatanga kungobvuma yekuita kutenika zvakabva zvakutongopinda mazera api mazera api kataura zvekuma 26 asanga siri joki aiwa hama munhu wekutoti pakubva kwake ipa panga singatomboda kuzikanwa kuti abuda mupi kana mupi kana wanyatomurabhu ayaumite wachakumero anautaura kuzoonani saka umpa mari hapana mari ndaimupa mari yei ndamubatsirwa kana tongo sitombodina mari kubatsirana nakubatsirana mari ndandisina but apa ranga ridhire kuti tabatsirana mari ingeti chit for chat nibatsireni kubatsira ndende kutsinya yafana kutobhadhara because mari yazo ndobhadhara abatwa nepolisi ka yaikunda yacho yaida kuti ndimupeni nyaya kefu yanga iri nguva iyi apa yanga 8 manje 4 days kaza ndiri kutaurira alright before ipapapa before apapa pane chimwe chandakanhongana nacho apanengapa time yangu yepagireshi saka iwo kungonhonga chete tobano chiketa nodhikira aiwa hakungoona aiwa hachiserious hachotogara uko but not pabesica saka imi mutime but inoziva kuti time
power manje ndanga ndisisina ndapera ipapo ndo panaka ndakatorekenwa ndakatopurwa mari kana chitaura kuti wakaita kukecha wakakecha aiwa takangolingana ipapo taitozivana nakuzvemari munaaaiwa ndakamutambidza ndiko saka wakakecha wamutambidza mari damboinzwa mari yacho mabhonde ekuti pamwe aitekana mafoni mambatutu tongoti senge 100 saka wampa dhora kangi ngedhora aiwa iriko akumachipeki iriko padhora yanga rinaite rakazvakamira sei aiwa kwete naiti zvakatotika daylight daylight wangokanga vawandisa aiwa kusikusteja aiwa gauro nderekuti chamari wakudzokera chadzokera but difference iko zvino zvekuti pauri kati wakanama chawakabva kunama after pa 4 days mumashure dzandi watauka ine mopawo then chawakakanga mai chawakakanga pamadays embakutisha musiyano uri papa musiyano ipapo ndo pandakachipira dhora mahara bidha pakustana hapana papasina zvakajamuka tichikombeya hapana dziro sambofa wakanyeberwa hapana kana saka pese paino Mbatutu enda utombofunga izvezvo saka inouraya muchini ailoura iwe wakambonzwa bhuru wangu kana Parkerson kana zvemabheki kana fonzo inomadhizazini hatitodi izvezvo hatitodi saka dzine chifunge chiki brains neMbatutu wawa chete ukaona kadhora wakutoka kuleta mari yetu makota kuti tungane nemidzanga yako zvatovapo kuchikafu chikafu zvechikafu auzvigayi unozozvigaya wani nzanga paunozotanzara chaiyo because unozotanzara baba yekuti unochifunga unochifunga ipo paipe handiti maona chimaisona fonzo kubva kuzasiko handei unozovanga achibika chii ameno kakebhechi kake kabva nako kanga chekerera neunyeni ndobva kanzi mburati ndozvanachinzi 100 kilo abhaisa pamoto pawedzera panzwa kuti KFC kapoto kanenge kachiriko kangosiwa pamoto zvabata poto but aityere KFC andamboona azi yakatopedzera saka uri kuona manje akatosurira pani saka papa nayo kukanga papa wacho ese panira vakanga toti pa 4 days omashurezi waitozwa nzinone aiwa zvakanaka stiri aiwa unotoona kuti ndakarasikirwa kana kuchemerera aiwa time yekuti kamufanana bonde saka ndakunzwa pakudzuniwa pa waizwa kuita sei unogona toruma munhu zvokuti bhebhi pakanatsorora kanatsodzwa kuti handabatwa nemishini aiwa iwe abati kuda kana wakadhila naibho anodzo iye akanzwa sei patime yachona the time yamaita zvamaita akanzwa sei semunhu wangosanganisa naye akanakirwa ndakatoona kuti unoziva kuti bhichi harinakirwa manakirwa because bhichi unogona kunge kurikwira kunoita senge kurara nemudanda kana ona saka anganisei uyu anganisei saka akadenourana kuti pamataime wakatsarwa shami namapanga paipe apa ndipo watanga kukanga kabhozi paipe ndipo wabva wangotanga Mbatutu aiwa Mbatutu kwakusati paipe shamokatenga zakara wake yange isati yako
Wakishika chazo. Pakine kachazo. Aiwa, pepe ndio makosi pepe. Itambilani. Ngozi ndaenda kubasa kai. Matambilani yange iripo. Ya, andasingano zvese zviri. Lauzani. Izvi zvakazoitika mauda kuti titaure zvimwe. Inhamo dzenyika idzi. Nhamo dzenyika dzaita zipi. Nhamo dzenyika zipi. Ya, mari yaunowana shamari unenge une dhora iwe. Padhora ipapo pari kuda kana rodo, let's say waona pondo pari kuda chikafu chako chaunofana kuti udye ipapo. Pari kuda fodya yako yaunofana kuputa ipapo. Wawa uri kuhuda. Ini ndakutaura zvandaita ini. Apa ndichazviita because handichanomba. Aiwa, uchazvigaya. Saka uri kuona kachenji kanenge kasara kake tutu makoti. Wakutenda ikoko. Koti chairo haichakwana. But sakungoti makoti naye pakasona uri koti iwe. Saka tinoita kuti Mbatutu uimwechi. Parkerson, wauya zvakanaka iwo. Pane nyaya yakaitawanaka, pane akabva iwewe zvikunzi andikati iwewe hanzi Mbatutu handiti inouraya mushini. Saka pakuuraya mushini uya kuti hanzi ndakazotanga kunatokanga ndaregera Mbatutu. Meaning kuti vamwe vesa kuva Mbatutu hazvidasi havasukanga. In fact, atotaura kuti Parkerson naFonso. Mbatutu ainonzora. Hanzi usimuke. Hanzi ufunge zvemukadzi. Mushina umiri. Hanzi plaza ustani. Totaura nachokwadi pafair chapter. Munhu wese ari sexual active age. Hapana mushini unotadza kumira. Mushini wese unotomira plus chekumirira chaicho. Kana unototi odai nemukadzi ngatadze kunechikanga. Ai but Mbatutu kai. Aiwa zvekuti Mbatutu zvine zvemasikati kawakamboona vanhu plus zvekukanga zviri private hapana munhu wagumisa wakanga rini iwewe last week ani azviite kani aiwa zvangu zvise munonitorera aiwa chimunhu chacho indamuda kunyeba so ayo kuda unofunga kuti akakanga last week time yacho andifunga kuti anombewana apa rikuona madhezi anogona kuramba zvoipa vanhu anogona kusvika 8 years aiwa pane logisting rakazotanga zvokanga munhu akangokanga anotooneka nekufara mufaro unowedzera aiwa aoneka neni ndakabuda padhena vonyasaona kuti blas ari kunakiro munhu anokanga last week asi hanimbotaura kuti ndiani aiwa zvina basa iwe pakazonogara wakatsamwa everyday ona uya ari kusmaila uya ari kusmaila kuda ari kusmaila akakanga but God ane 4 days alright kofonso Parkerson ndimopindura ufonso akapinzira kukangana aiwa fonso anenge anozokufurira anogona kuti ukangamwa kuti Kanati Mandara Maria. Unogona ari Mandara. Oh. Kangani Fonso aje kutokirina motikari anogona kuti kangamwa kuti atora mabhakisi akabudisa ngwana. Kuzoti baby. Anokufurira. Saka unofunga kuti makore mangani? Handizoziva zvangu basi. Awa seshamwari yako iyo. Semfesa wangu sanambona chizvizvo. Asarambozvuzurudza kana 1 uripo. Mablango. Yo kwatamba naye makore mangani? Fonso akawandisa taura kamakore mangani? Almost more than 10 years. Saka 10 years asikakange Fonso. Sana mama ni baby. Sana mama ni baby. Koyo kama mwana ni baby kuda. Kupi. Kuda chamwari professional. Kupi. Ipapa bere pa season iyo. Denmark. Ipapa. Mu COVID-19 mu lockdown. Mu lockdown imomo. Kuzenziwa. Ndakatonyara ndikatovhura dhora kendoni tsano vane sini. Kuti akachengeta ndezve time yakaita sei? Hapana kana 3 weeks dzakawatiwa. Koicho kwadi yatakanzo. Zenziwa ndo bebera kuda.
iyo macritics ari kuhupo saka vanenge vaida kunzwawo ino handikwanisi kuchiteera stage ndotogaira kuti pamwe iwewe ndounenge uchitaura kutanga uchitaura uzotanga kubuda kwauri ndiwe but ichokwadi kuti vanhu vembatutu makana mbatutu munokanganwa kuti kune kangini tinozvanoita mabhulangu pafea chaipo chaipo ka vanhu vanotaura izvozvo ka vamwe mbatutu uyo anonwa mbatutu ndo zvaataura kuda angachitaura kudaro hanzi unokanganwa asi ndakamuona ine baby last week haachamwa mbatutu achano hanzi even kana pawa remushini hanzi aisimuka vakunadzosimuka chaizvo vanhu madhezi erwa mbatutu shini yangasina pawa asina ikuvale yapesera kukanga last week ndakagorobodza 4 rounds zvarambwa ichine energy yekupinda mamfuerengeneka iyo chinzanzi inofizwira simba ndaya mari kujuta wakakangira kupima wakakangira kupora wapinda sei pagedha ko zvinombonenzerwa anongoti kune baby bvisa bvutsi utanga kufamba musimende asinganzwi sure ndochinzwika weka fazo nembedhere wakanaka pfura wakuda wangoma kuda unobaka malaidzi asina kugeza unodonedza pasi ni munhu asina kugeza but ichokwadi here kuda zvokuti uyo ari kurapwa zvokuti hanzi sini karinoneta but vati akakanga 4 uyu inenge inompa energy kana ukanwa mbatutu baba kana wana iwe unogoti unozoka cha munhu anonwa mbatutu anenge achitadza kuzvifambira ega achitadza kufamba ozokanga 4 auchanyatsonzwisisa mazuva nekuti utano hwembatutu anotadza kufamba saka indosvika kumba sei asi uchiri kurova mbatutu here unongoita tarika kaka ndosvika padhoo toti zvafana kukanga kwacho unokanga uyu unobwati anodya kangani kumba uyu andi anowana plate yake yakudibirwa uyeyo Parkerson anodya kangani pawiki kazhinji tisikuda kuzonongedzerana pana yatimbomunongedzera tidunye kudya anodya but kana wanwa wauyeka appetite inotisa hatidi kunyepera nokuti ukabikirwa zvinhu zvine mafuta zvezveka the moment yaunovhura plate unogona kutadza kutoridya sadeni hazvitodyiki saka Parkerson anodya kangani kumba plate yaanovhura ega ndikubvunza unofunga kuti anodya kangani kumba iyo pazvonde tongoti pa7 days agona kudya kana ka3 saka utambisa sadza ka ozoita energy yekukanga 4 rounds yatiri kukosi aenda achida kuti chinyepera iyo munhu arunzi anorwa ka3 pa7 days oita kuzoita 4 rounds kwete nenyaya yekushaya chikafu haisi nyaya yekuti pane mistake viitwa pane imaginary sex nephysical sex saka pamwe anhu anotoclassify sex ari kutaura imaginary kana iri physical zveshuwa haunonorwa kana 10 rounds but kana iri imaginary unonorwa 10 rounds kana iri physical 3 rounds Parkerson inyaya yako ka ndikuinzwa nyaya aiwa chimbotaura chokwadi Parkerson chokwadi chinoitika the truth shall always set you free. Yeah, the truth is dzimwe nguva zvinoitika Roddie and Dave. It is simple. Vakachauti kwako jembe rikapakurwa handinyimwe saka ndoramba
1 week. Ini ndakaona ngonodya pamba pedu more than kumba kwenyu. Choose the next week. Because prime time ndio Kuda ndanyebere kuti anodya kumba kwedu kufura kumba kwavo. But ndikudza kuda kukanga cha mboza iyi hasha dzinozoita munhu asikakangeka. Aya pamwe hauzviona kuti nehasha ka hasha dzinongouya pakasoro. Waona kuti ari kupenyerera kana asina kugeza kutoita kunge akageza. Pana munhu angatonditisa hasha ndouzimabvudzi. Ameki. Ndiye angatonditisa hasha. Hanzi ndonotidza muchiki. Ukuthi chiki ndofunda. Anotidza muchiki anonipa hasha. Plazi yangu but awu. Otherwise, it's private and confidential. Aiwa kudaka ari kukanga zviri nani iwausi. Oh, KFC. Chimoradza nomukati manje. Madrinks zvigubhu dzababangu. Takungotadya kadaro. Tengeni madrinks. Mablangu. Sakwala inati madrinks acho angani. KFC lechija unotora kuti chimoko kana. Mablangu. Zvigubhu zvaina kababangu nasho. Aiwa. Madrinks acho angari. Saka chiraseka zvibhokisi makona makazviketura. Kuda boy. Patakanodya mukati. But anyways, maita bobo is. Hausi kukanga. Aiwa ndikambokupa mari ka. Cha catching hauna kunza ukeji. Hausisina feeling yekukanga because Mbatutu kauri kunwa. Aiwa polisa head ana basa. Kuda ari kuti kana uchinwa kawawa kai. Feeling inotiza. Polisa head ninge itosgeta rona saka inogona kunongoza. Saka kuda yo during my absence wangotaura. Handina kutaura, tachitaura nyaya iwa waimba tu. Ndo nyaya ngari mudariro kuti wanzi wanwa wauye shamari power unenge usisina zvaunonyatsoziva. Aiwa takasiyana ka ione ndakasiyana. Iwe wauye shamari aunyebe. Kubvunza vanhu vasingatori kuda. Aiwa, uyu bricks futi ndamunzi achidairira. Bvunza bricks kuti akapakutara chokwadi dorori aukangi. Haritoite. Vataurike kupedzisira kuda. Aiwa, wauye boys dzangu. Ndinonyembera. Reshuwa. Uri kuona nini ka? Basa rangu inini randaita kazhinji. Angu mabasa ndembabvu kani. Oza kuti ngoro chaye ndakaitadza kuidhonza namaiwedzera kuenda kumusika. Isina chinhu. Ndikati kuenda kunotakura zvinhu kaiko. Ndikati manje iri kutadza kupushika isina chinhu. Kana yarodha manje. Waurongedza zvimasini hake. Ndakangotaura kuti ndabatwa nebayo ndavava. Chimutaurira kuti Mbatutu haisi bomo. Aiwa haisi bomo. But acharegera. Ndoziva mumwe wangu. Ndogara ndiri. Abati kudzwa munhu anokudzwa. Ari kudhuze nekuiregera. Kofonso. Tasaone dama rana kuda. Chasimba hivi. Yakabheja. Ukamutaura nyaya munogona kupurana manje. Nafonso. Munopurana. That's my pain easy kwandiri nafonso. Akarara asina kunwa anobva ati kumborara rachirwadza. Saka unotongoti Moto. Hairi bo kuda. Akawani Sharp. Parkerson. Yes, I. Street fighting. Kuone bulb yako hiyo. Hapana,
bro